Makuwerere kumafanzi eGT after Baba Harare va-announce zvekuti vakudzoka kuzorova GT zvakare. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimuTness TV yandinodzoka nama-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button riri kusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe ne-every update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Popular Zimbabwean musician Baba Harare has announced his return to the GT music journey. Baba Harare vanga vasiya musambo weGT apo vanga vakuimba gospel vachizviti vatendeuka vava kuenda kuchechi. Kusiya kwakaita Baba Harare musambo weGT vakange vatochinja nezita vava kuzviti King David. Movie rakaitwa naBaba Harare rekusiya GT ravakanga vaita rakarwadza vazhinji apo vaiti music yenyu yakaita kuti tipiwe AIDS asi mava kutisiya. Asi muzuva ranhasi Baba Harare vafadza mafanzi avo apo vaisa post kuFacebook page kwavo vachi-announce kudzoka kwavo uye nekuti vari kutogadzira album reGT apo vanyora kuti Good morning GT family, shoko rakasvika. I am coming back to assume my rightful throne. Hazviite kuti musare musina baba. Album loading. Then vabva vaisa imwe post zvakare yavanyora ivo kuti ndadzoka kuzoti vaya vanga vasati vatanga kunwa mapiritsi vachitangawo. Mhuri yeZimbabwe, iyi ndiyo announcement yaitwa iyo naBaba Harare vachitaura zvekudzoka kwavo kuGT, vakati kune vaya vanga vasati vava kunwa mapiritsi isu tadzoka, saka gadzirirai. Ladies and gentlemen, ndo nyaya yandanga ndinayo muzuva ranhasi. Ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi.